vanhu vakawanda vari kunetseka nenyaya yekuti 2030 idhi vanenge vachiripo, but panapa vari kubudisa hint kuti aiwa 2028 vanenge vasiya. But handisi kuziva zvangu kuti vanhu vemuzimbabwe zvimwe zvese zvavanenge vachitaura vanenge vachizviona kupi, zvekuvira nehasha, murume ada kurambirira muofisi, iye ari kutaura kuti aini 2028 ndendasiya. Handishuva vazhinji vazhinji havamude murume, vanhu vazhinji mazimbabweans havamude murume nekuda kwezvikonzero zvakawanda wanda. Ndochokwadi handiti. But panapa nhasi panapa ndikuona nyaya irikubudikira kuti President Emmerson Mnangagwa has subtly hinted that he will be retiring from the president soon, dismissing calls from his supporters for another term at the helm of the country. There have been calls from ZANU-PF supporters for Mnangagwa to go beyond the constitutionally stipulated 2 terms, which will expire in 2028. The ruling party supporters and some Mnangagwa loyalists have been intensifying their cause for the octogenarian to extend his rule, angering the opposition and political observers. Speaking in a vernacular Shona at the groundbreaking ceremony of a new cricket stadium in Victoria Falls recently, Mnangagwa hinted that he might not lead the country beyond the constitutionally stipulated terms. Pandanga ndichiona kuti panapa mumusoro mangu pachakanaka, pachavakwa zvakawanda. Ndikafunga kuti zvandakuritaya chii chandingaitawo panapa, ndikaona kuti pachava nemabhuchari, saka ndichafidha mombe dzangu ndichizotengesa mombe ndichiwana mari. Ndo mashoko avakataura vari ku Victoria Falls kumosi yatunya kwavaitaura kuti paitwe zvekuvakwa stadium yecricket here. But ameno inini manje chakundinetsa panapa chikudaiso, kune vanhu vazhinji vari kutanga kuti aiwa ngaramba aripo, munongozama Zimbabweans vadanzi vane anongoivaring support vachinyepera kusapota munhu. And ndipana mwana wakawanda weZANU-PF ndaimbotaura navo vachitoti aiwa murume uyu akangobva chete, vanhu vanofa nenzara munyika muno. Ndikati I don't believe you, because iwe unenge zvaurikutaura hausi kuchanza common sense, unenge unorwara iwe. Ndichitomuonesa ndichiti ona imi muri kuti murume uyu which to the richest, kana kuti muri kuti iye is the best president, but muri kuremember here kuti before iye kwanga kune mumwe anga ariko achitonzi akangobva uyu chete vanhu vanofa nenzara because uyu akangwara, uyu akadidi. Saka uyu ariboka ari kuitawo zvake, ari kuzoputerawo next achaitawo zvake. Ende chimwe chinhu chinofanira kuzikanwa nawo ndechekuti mumwe nemumwe ane kwaanowana maconnections ake zvakatosiyana nemumwe. Saka uyu akava ake maconnections akashandira nyika kusvika pa a certain point, umwe akapinda wanozoshandira nyika plus anachamisa vanenge vachida kupinda, because mukomana ari kunzi ngaachingopinda. Saka zvekuzonzi vanhu vanofa nenzara ndozvandaimuonesa, ndikati hauzive zviri mberi kuti kunei. Saka hazvisi zvinhu zvekuti kuda kunyanya kudhipisa stereki. But anyway, muri Zimbabwe ndo nyaya yabuda musarudzo nhasi, hakuna ndo zvatopo zvatongopa ground kuti murume ari kutoti ari kuzvisiya. Ameno mukuonawo senyaya.